2019. Since then, we're past 5. Magzali, since we're past 5. Doto Musa Muri, I'm not sure. I'm one of the children who are not born. Doto Musa Muri, I'm not sure. I'm one of the children who are not born. Simbarang Mari, we're going to tell you that we're going to be born. Chipupura, Jandro, Pupura, Jandro, Simbarang Mari, we're going to be born. And Dinakuya, I'm going to phone you at the mail. I'm going to do a video. Chipuka, I told you. And Dinakuya, I'm going to phone you at the mail. I'm going to do a video. Chipuka, I told you. I'm going to go to the house. Headlands kwa chikore. Ku headlands kwa chikore. Vabva ikoko. Vabva ikoko. Ndakafonerwa. Ndakafonerwa. Zvikanza varoi vangu pana akutama kugara pamba. Zvikanza varoi vangu pana akutama kugara pamba. Murume wacho vhangaita wiki vhafa. Murume wacho vhangaita wiki ndobva vhafa. Izvozvi mukadzi wacho hanzi akatama futa asi kugarapo. Izvozvi mukadzi wacho hanzi akatama futa achagaripo. Saka vamwe varoi vangu 3. Saka vamwe varoi vangu 3. Hanzi asi kutogara padzimba. Hanzi asi kutogara padzimba. Vari kutogara mumaraini. Vava kutogara mumaraini. Mumwe wacho akatodzokera kumba kwake kwagutu. Mumwe wacho akatodzokera kumba kwake kwagutu. Mukadzi wacho. Mukadzi wacho. Mumwe ari kushakuenda pamba hanzi apasi kugarika. Mumwe akushika kuenda pamba hanzi apasi agarike. Saka indoda kutendawo chiremba vari pano. Saka ndinokutendawo chiremba vari pano.